Vane kupi mepo dzacho handichaziwa nokuti izvino zvichandoti mepo nokuti iye akafa mukanosvika pamvura paakafira pacho munotata shemu kana nemi wapana nemvura yese izvi zvakomana kuti vandasara nawo handina wandowirirana na kukuchingamidza ihe kwatiri kuita pano paZim Newsbeat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyota kukutendai netsigiro sia muri kutipa tikona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare ishuviro yemubereki wese kuti pano ito vana vake ramangwana rake rive rakajekawo vana ivavo vazokwanisawo kumuchengeta mushure mekunge makore aendedzana asi it's a different case pana mai kana kuti gogo vandinavo nhasi pano kunonzi kwaChabwino along Shamva Road vari kuti ini ndakasiwa nemurume wangu ndine vana vangu 6 murume achifa ndikashingirira kuchengeta vana vangu kuzosvikawo vawana mabasa varorwa vachigarawo mudzimba dzavo asi handizive kuti honye yapinda nepapi mwana wangu akangofa zvisina tsarukano ndofunga pane mazuva kana kuti masvondo anokwana kuita 5 mwana uyu afa izvo zvokonzeresa kuti mamwe matambudziko anyuke vana vamwe vakomana vavakaita 3 vapandukire amai vati imimi amai ndimi mune mhosva ndimi muri kusunga chiraramo chedu ndimi muri kukonzera matambudziko atinawo saka tati aiwa regai titaure nagogo masoso tinyatsonzwisisa kuti sekuona kwavo semunhu mukuru matambudziko aya ari kubva papi uye rubatsiro rwavari kutsvaga rwakamira sei takatarisana nekusabatwa zvakanaka kwavari kuitwa nevanakomana vavo. Gogo makadi ndiri right makasimba mwanangu ndinani kuri sei kuno kwaChabwino kuri nani marwadzo chete gogo vari kurwadziwa neupenyu kwese kwese nyika ino yakatagura gogo vanhu vari kurwadziwa zvangu zvakatonyanya marwadzo gogo masei maziva kuti zvinhu zvakanyanya zvangu zvakanyanya ndakarwadziwa mwanangu last month first born yangu yandakabereka 79 saka ndabereka kudaro mwana wangu akangoenda kuno aishanda zvakanaka kwakuti ndinotenga chirero kwakuenda mumvura shoma shoma ekuti ukasvika umbogutsikana kuti ndopanga afa danda rerume mwana wangu akabva afa kudaro ndakatambudzika nevana vangu kuti vakure vari 6 ndikauya muno mupurazi ndikashanda ndaisunga bhurugwa rangu kudaiwo pfundo nenhamo uye kuti vana vangu ndoda kuti vaende kuchikoro ezvinezvi mwana wangu kana kuti ndichazoti mhepo dzacho dziri kubva nekupi kana kuti nyika yandipira kana kuti zviri kubva kwandiri kana kuti kwama dzangu kana kuti kwama dzavo handichaziva vana vangu wana wacho endobva afa mwedzi wapera uyu ezvinezvi vamwe vakomana vacho vari kuita kunge vari kutorwara pfungwa vanotondibatira matemo mapadza kuda kutondiuraya kutonditungidzira imba ichinzi itsve imba yangu iyi saka izvozvi izvi handina kana rufaro anytime kana kungotora kana mushongo kuti undiuraye ndogona kutomwa ndikatofa nokuti handina pandigere mwanangu ndikutambudzika ndosana ndauya kwamuri kuti mundiudzewo mundibatsirewo kuda kutsvaga kubatsirwa yerupu ndikutotambudzika handina rufaro ndotozvinyima kudya last year nguva inei futi ndakapwanyika bhonzo ramuri kuona iri bhonzo ramuri kuona iri kuchipwanyika ndaita accident padhuze paShamva apa ndikarwadziwa ezvinezvi ndinorwadziwa nditotove nenjali itoripo ndotorwadziwa nhasi uno ndakudyirwa mwana wangu akufa nenzira isiriyo sana ndarwadziwa ndoda kumbotiwo ndiuye kwamuri muribatsire kuti gogo zorora makadai munodai gogo kuti zviite saka naizvinezvi vanakomana vacho handina wandinotombowirirana nawo nditori manguva yakaoma izvozvi tinongoti nematambudziko gogo nekusiwa kwatakaita nemukomana muri yenyu mimi gogo yakakura sei? Muri yangu vana vangu vanga vari 6 pa6 vana vacho ndiye adai ndakakura ndichichengeta vana vangu ndega ndichienda kumugwazo ndichiridzirwa simbi ne3 o'clock dzeusiku varungu munovaziva ndichishandira vana ivo kuti vana vangu vaende kuchikoro zvechikwadi ndikaendesa vana vangu kuchikoro nhasi uno kana ndizoti zvakabva nekupi mhepo dzacho handichaziva nokuti zvino zvichandoti mhepo nokuti iye akafa mukanosvika pamvura paakafira pacho munotata shemu kana nemi wapana nemvura yese izvi zvakomana kuti vandasara nawo handina wandowirirana na ndanzwa gogo muchiti makachengeta vana venyu vese vari 6 baba vakanga vaenda kupi? Baba vangu vafa murume anga afa ndobva ndachiramba kuti handiroorwe ndoda kuchengeta vana vangu vaende kuchikoro nokuti nguva yandichatora mumwe murume kuti ndiroorwe nini murume mumwe handichengetera vana vangu zvandoda ndichastresa vana vangu ndotadza kuendesa vana vangu kuchikoro noenda kutoda nezvaari akanditi vangu vana havana kuenda kuchikoro kugarisa vana vangu ndokugarisa vana vangu kuchikoro saka ndakati ndoda kuendesa vana vangu kuchikoro zvechikwadi ndikaendesa vana vangu kuchikoro vakadzidza nhasi uno
mwana wangu haana kurwara, ndozvimwe zvanyanya kundirwadza. Akangofa mubhokisi kuita kunge akarara hope kudai, kana mvura chakamuuraya, kana mukanosvikawo imimi mukati muitarise. Mushure mezvo ndichizorora hapana. Vamwe vakomana vacho vasara 2 vacho vari kuita kunge vari kutorwara pfungwa futi, kunotirora mapadza nematema kuda kundiuraya inini. Hanzi mhosva yenyu ndeyei gogo? Zviri kunzi pamwe gogo imimi pamwe ndimuri kutotiuraya. Mugogo ndimuri kutotiuraya. Saka inini ndati regai ndiendewo kuna Nasinati wandibatsirewo, vari kubatsira vamwe wandibatsirewo inini, nokuti handina kumboita upenyu hwakanaka. Mama, ndanzwa imi muchitipa vana venyu 6 ndimakakura muchivachengeta. Ndichiendesa vana vavo kuchikoro, zvese zvavanoda ndichivaitira, vachidya sadza. Muno mupurazimamu mune dambudziko tatisingarime, tisina minda, but ndaikwereta chikwereti kumashedhi uko kuti vana vangu vadye. Mari yangu ichibatwa kuchikoro kuti vana vaende kuchikoro. Zana ndo mararamiro angu andakanga ndakangoita nanhasi, ndo mararamiro angu. Pavana 6 gogo, ndanzwa muchitaura vakomana 3. Saka vane vakomana 3 nevasikana 3. Mukomana azoshaya uyu akanga ane mhuri, ifirstborn akanga ane mhuri yake, vana vake vamwe vari mumasango umu, kozoti wane nditori naye pana pane mwana wake atori pano izvozvi, wane wacho ndotori naye. Mwana wenyu uyu mukomana uyu ane nguva here kana kuti vana venyu vakomana ava vakudai kukutemai nematemo nemapadza, vane nguva here kuti pane vane vana vanongorwara zvisinganzwisike, kana kuti vakambotiwo takambofamba amai mukaramba kufamba nesu, kana kuti vane vanawo vakangotsakatika zvakuita kuti vati amai ndimi sei musiri kuda kutsukunywa? Hakuna zvakamboitika zvakadaro, ende hapana munhu ane mwana wake akambofa ipapo pagurupu iroro. Hakuna kana mwana ane dambudziko mumwe pavana vavo. But zvinhu zvacho ini ndakanyatsoona last year pandakaita accident yandiri kutaura iyi, ndo pandakanyatsoona kuti inini ndega semunhu mukuru ndakaona kuti pane chiitiko chida kutoitika, imhepo yatosimuka iyi. Ndakatanga kuona kuti inini nevana vangu kuwirirana kwedu kunyanya vakomana ava handisi kunyatsowirirana navo. Mushure mezvo ndapedza accident iyi handina kugara kwenguva huru. Mwana wangu mwedzi wapera uyu achibva atsakatika sekutaura kwandiri kuita mumvura. Mvura yacho kana mukasvika munoita shema, hamuna mvura. Ichi chakanyatsoitika kuti mukomana azosvike pakunzi uyai gogo, mukomana atsakatika mvura. Ini ndakazongonzwa pana paanga ari manheru kwatoita kuma6 o'clock, vanhu vari kuti kwadona munhu, munongoziva zvinoitika. Inini wacho ndakabva ndatanga kungopera simba ndisina zvandaziva. Saka ndakazonzwa usiku dzakuma7 maindi akunzi gogo, mwana adonha kumvura kundiweru. Saka ndakatanga kurwadza ndikachema, ndikaita sei, ndikati ndo nhanga rangu rokutanga, fruits rangu rokutanga rine mbeu dzakasimba, ndo rakutanga kunditiza zvekare. Ndakarwadziwa ndikachema ndikashungurudzika ndikaita sei, but nhasi uno kana kuti ndinyarare pfungwa dzangu hapana, nokuti ndiri kuona vandasana navo vacho dambudziko, kutora mapadza kuda kunditema, kutaura navo handiwirirane navo. Saka ndakabva ndanyatsoona kuti paita dambudziko. Tichienda mama, maudzwa kuti mwana awira kumvura uko, makabva maita sei panguva idzodzo? Panguva idzodzo ndakashungurudzika, ndakamhanya, ndakadai ndichida kuti ndidarike tara ndiende kune rimwe dhemho riri kundonosvika ndamvura. Saka pakaitika vanhu vakazviona nekukasika vakati takuregerera kuguva kunosvika ndamvura, vakandimhanyira vakandibatawo vakandidzorawo pano. Pakazouya vanhu kuti kana mwana akatsvagiwa akashaikwa kwezuva racho rakarara ari mvura, ndakuenda kuti ndonorarira mwana wangu, ndobva kasita vakuwasha. Vakazoenda kunondibatsira kubva vararawo vari kumoteko kumwana wangu dzoodhesere mangwana racho haana mboonekwa. Akazoonekwa futi nguva dzakuita kunge nguva dzinodzi mumvura. Saka ndakange ndine kushungurudzika. Saka namanje dambudziko rangu razonyanya kundishungurudza rekuti ndinyarare pane kuti vana vangu vandinyaradze. Zviri kukundikana, vana vangu vacho ndori kubva vatotanga kuti takutosimudza mhepo, kutoona kuti vana vangu vese vanotopera. Ndikaramba ndakazvitarisa vakutopera, kana ndichiziva kuti mweya wabva kumusha kwavo kwakabarwa, kana ndichiziva kuti wabva kwandiri kumba kwangu here, kana ndichiziva kuti ndini amai vacho handichazivi. Ndava pakati nepakati manje. Saka ndati rega nditsvagewo vamwe vandibatsirewo mazano. Ndega handiite sei, handigoni. Changu isadza randingatogona kudya mupureti nenyama ndinogona. Izvi matambudziko handichagona ndega. Alright mama, paitika chiitiko ichi, panhamo ndo pakatanga kuda kusimudzirana matemo here kana kuti zvakazoita nhamo yapera? Asati afa uyu, dambudziko last year, ndingoti kubvira last year chacho ndakazodaisowa, matambudziko akabva atotanga ipapo. Pakanga pasina kuwirirana nevana vacho, mhepo yabva yatosimuka, kunyazoona kuti panapa hapachisina kana kuwirirana. Vasikana vantu vangu vakutobvisa mari kuti ndiende kuchipatara kuti ndinorapiwa. Ivo vakomana vangu kuti akabata mari ingava kana $500 kana $1,000 yese ari kunopedza kudoro, kumwa doro. Saka ndega nokuona ndakabva ndanyatsoona kuti idzi mhepo kana dzabva kumusha kwacho, kuti vana vakura ndakuchengetwa here, handichaziva mwanangu. Kana kuti nyika here yarwadziwa nokuti inini ndiri kuchengetwa, handichazivi. So ndo mararamiro andiri kuita, handisi kurarama upenyu hwakanaka. Uraramo hwangu ndokutoti kana anytime sita munozongonza agogo vaipamba makazosvika paipai vakazodai vaya. Ndinenge ndatofamba neimwe nzira kuti ndiri kugara ndakaita sei, ndakarwadziwa.
Saka panhamo kana kuti kumashuroko ndokwazvakatangira vakomana vachida kukupondai vachida kudi vainyatsoti chinangwa chikuda kukuponda ichi chinangwa chikuti imimi isusu hatisi kuroora panapa, hatisi kugara nevakadzi nenzira yenyu imimi ndimi muri kutitadza kuroora. Mushure mekuti ivo vega vakamwa doro, vakadzi kushusha vakadzi, kurova vakadzi, kuita sei, saka munongoziva kuti vakadzi havadi zvipi izvozvo, obva asimuka mukadzi obva aenda. Imimi gogo ndimusingagoni kugara nevaroora, radambudziko manje bata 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 bata. Rakabva rakura dambudziko iroro kusvikira mwana mukomana apfuura kuti ndizive kuti mwana wangu afa nei, handina kumbozviziva, ndikuzvitsvaga ndazvishaya munyika yacho. Nyika yachabva yatonditira kadiki diki kudai. Kana kugara kwacho kana rufaro ndikakutaura vana vangu ndinofara inini kuti kusununguka munyika, but izvezvi ndiri kutoona kanyika kaita kadiki kudai, handina kana mufaro, handina. Kubva pashaika baba gogo tinoziva kuti makanga makuriritira kana kuti kuchengeta vana muri mega. Makazomboenda here kuhama dzemurume wenyu kunoti aiwa vana ndivava, kana kumaholidays vana vachimboendawo kunotandira nehama dzavo ikoko kumusha kwana baba zvichida hatizozive kuti mhepo dzinenge dzakubva kupi. Vana vaimboenda here kumusha kwavo ikoko pakabva pakafamba? Vana vaitosangana nehama dzavo unity nehama dzavo kuharare uku kutogara dzimba dzavo idzi dzevana vangu dzehama dzavo apa, kukaitika matambudziko, sanganai muite unity pamwe chete neukama hwenyu. Iye hatofa iye mukuru yei, ndiye vaitotanga kutoti inini handiendi kumusheko kunokuti hatiri kutoroiwa isusu. Aibva amira mugomo kudai, ndinoroiwa, handiendi kumusha, zveshuwa asingaendi. Ndaizotosimuka ndindoenda kuti regai ndiende ndiendere vana vangu apa. Saka nanhasi uno kuti ndichaziva kuti zvabva nekupi mwana hangu uri apa, handichaziva, haindi handisi kutomboziva, kutopererwa ndiko kwese kunoku muchindiona rakadai. Saka zvichireva kuti asi vamwe vana vanotoenda zvavo vanotosangana nehama dzavo. Ukama hwenyu mimi mama kwamakanga makaroro kana kuti kumusha kwevana wakamira sei ukama hwenyu? Ukama hwangu nekumusha kwevana, ini ndandakarorwa mumusha mevana era mofava, ino ndiri kwanguwo, ndobva ndarorwa ndobva tasanganiswa ukama hwedu kuti inini ndiri umba, ivo vangu vari vaira mofuka. Mukuroorana tobva tateta ukama, tobva tasunga kuita chinhu chimwe chete, ndo ukama hwedu hwatandakasunga, pasina ukama hwekuti taive ukama hwekuzivana kuti ndikudini. Aiwa, takangozivisana nokuroorwa nokunge ndazoita vana family, ubva zvatoita ukama, handimozviziva, bva tatoita unity yedu. Sana murume wangu achibva azofa, ini ndakabva ndazoti kuroorwa ndingaroorwa ndichiri mudiki nokuti murume wangu akafa ndiri mudiki, handingaroorwa, but ndobva ndacheka kumashure ndobva ndaona kuti vana vangu vakawanda 6, inini ndikada kuti ndiroorwe. Varume ndinovaziva, anondida ndichiri pamba pangu achiti vana vako ndogona kugara navo, but ndozoshungurudzirwa vana vangu kwainini zvadi kuti ndirambe ndakabata kuenda kubasa. Ndobva ndaramba ndakatsungirira panapa ndichishanda ndiri permanent, chandinoita hapana nemari yacho. Mwedzi kana wapera ichibatwa ichienda kuchikoro, kumasekendari, kumapuraimari, kusvika vangu vapedza zvikoro vese, ndakashingirira vana vangu vachingodyiwawo sadza mugaivayo zvakadaro, ndakangoshingirira ndichikutaurira isi kutaurwa ndaita kuti ndaitosunga bhurugwa remukati mupfundo nokushaya mukana kutenga bhurugwa chairo chairo, but nhasi mwana wangu ndarasikirwa nemwana wangu nenzira yakaita saiyoyo, ndarwadziwa. Ndozvandipa kuti ndikutsvagei, ndarwadziwa. Zvazvakangonaka kuti ari mapenzi ndichingona achingopengereka ndakaona kudai, but nhasi unono nokuzofirwawo kune mvura shoma shoma yemukapu chai zvandirwadza. Padhemu apa kana mukatarisa hapana mvura. Vanoti vakaona chiitiko ichiitika kana kuti vakasvika vakanyatsotarisisa, vanoti mukomana uyu akaita zvekunyura here, akaita zvakafamba sei? Haana kunyora. Mukomana uyu akatotenga chirauro chake ukuru musichina, akabva kutaona aisenza kutaona, akatotenga chirauro chake akaya nepana apa, akati gogo ndatenga chirauro, handina kugona kuti ndimuti maita basa maofu. Ndakangomutarisa kudai nechirauro chake, ndakabva ndamira statue, ndakamira pamusuwo apa. Abva aenda, china icho Friday ndiyo yandatonzwa kuti vanhu vari kumanyidzana kudhemu, uyai muone kune munhu haadonha. Vanhu vakundiigira zvikanzi gogo vaiva vane stress dzavo, vane njari yavo. Tikasvika kuti mvo kuti gogo mwana afa, gogo vanobva vapedzisika neBP yavo yavari kunzi mazuva ano neBP. Saka watodoka zuva kudai so, ndopakazosvika mumwe munhu akati tine urombo, nditi dhivha ndibabata ndivavira kumvura uku. Ndakabatikana vanangu, kubatikana ndomufambira akaita mukomana uyu. Saka namanje nekuona kwangu nokuziva kwangu patova nechiitiko chiri kutoitika chihombe, ende ndakaramba ndati inini bheta zvinani kuti ndiudze vamwe vangu vandibatsire, nokuti ndikaramba ndakazvitarisa ndikutoona kunge vana vacho vese vachatopera, dambudziko ratopinda, ende vachatopera nokuti ndiri kuona hazvisi kumira, kumwa doro so nene matemo nemapadza
kumwadoriso neni mapadza nematemo sana ndaona kuti tikachitiko chika ndogona kufa inini asi unomurunza mwana ari kuchema mwana wemuchakabvu akamitiswa ari pano. So manje inini ndinogona kutemwa nedemo ndobva ndafa namesha ichapera. Anochengetwawo nani? Anodawo ndiani? Ukamuti zvinorwadza izvibata anobata ndiani kunze kwangu? Saka ndati inini zvinhu zvisati zvinyanya kudai vanozondibrema kana dei ndiri mukofini kuti asi gogo makadi kuudzawo vamwe vakakubatsirawo. Ndoziva kuti vanhu vazhinji vanotaura kuti kana waona zvinokurwadza udzawo mumwe wako kuti mubatsirane kuita sei kufunga. Ndosaka mandoona kudai ndati inini ndakuenda inini kuti nditsvage ruyamuro mukati menyika yeZimbabwe nditatarike zvangu. Alright gogo, tinoziva kuti kana pachinge paitika chiitiko chinorwadza seichochi chekuti mwana akangofa zvisina tsarukano, saamai amungagare pasi, pane matanho here amakazombotorawo chiitiko ichi chiitika maona kuti sekunzwa kwamuri kuita kuti zvinhu hazvina kutomira zvakanaka, mati mambofambawo here kuti munzwise kuti mwana akafanirwa Mwari here kana kuti? Ndanga ndisati ndanzwa simba kana pari zvino so simba charipawo handitorina handisati ndane simba ini nokuti mwana wangu yezvino ndikakutaura kuti ane 5 weeks ari pasi. Simba chari kufamba ndanga ndisina kana kuti ndidye chikafu izvo ndikakutaura kuti chikafu chacho ndikadya ndinonzwa chigodo chinoya pakuti chigodo ndobva ndatosiya kana ndinchidyika ndobva ndasiya mukana wekufamba chawo ndisati ndane mukana mwana wangu ndikakunyeperei. Asi kuti pari svondo irori ratiri kupedza ndobva ndati manangu inini mucharasikirwa nenende muchandishaya. Sana uyu anogara kwaanogarawo uyu anogara kwaanogarawo ndopavakauyawo nesuro. Ndikati ini wanangu ndafunga kuti ndidini nditatarike nenyika nditsvage kuti madambudziko acho aya ndinoapedza sei. Ndosaka manzwa ndichifonawo kudai. Ndo dambudziko randinaro wanangu kutsvaga hero kuti pamwe mukandiudza kuti gogo itai so pamwe ndingazororewa amen. Mama, pane mubvunzo wandingadai kuda kukubvunzai zvangu. Panewo nyaya takamboita yemhuri yaisangana nematambudziko iwayo sekusangana kwamuri kuita nawo kuti zvinhu zvine zvinomira zvakanaka kuvana. Ende amai vacho vakazototaura vakati aiwa ini ndofunga kufunga kwandiri kuita ndekuti ndofunga pane zvatakamboitawo kana kuti zvatakambobatawo nababa vachida kusimbisa basa ravo kana kuti kusimbisa mhuri kana kuti kuchengetedza mhuri. Zvino kufa kwakazoita baba ini ndakazosara ndakuti aiwa ndakuita zvechitendero ndozvazokonzeresa matambudziko aya. Asi pesa apa pataibatirana nababa hapana zvataisangana nazvo. Imi hapana pamuchiri kurangariro here kuti zvichidawo nababa makamboti aiwa regai timbosimbisa mhuri kana kuti babawo vakamboti aiwa mudzimai wangu regai tisimbise mhuri zvichidawo zvinogona kunge zvaakubatwa nevana kupi kumapostori tisingati zvedu zvichida makanobata mese kana kuti but uri mushonga wekuti tiri kutsigisa mhuri kana kuti kusimbisa mhuri? Ini ndichirangarira kurarama kweupenyu hwangu ini ndakangokurawo ndiri nherera kana kuti ndizvifungewo izvozvo handinambozvifungawo. Tatakasangana kuti murume wangu yaive nherera ikarerwa namainini. Ininiwo ndakakura ndichichengetwawo nanatete vanguwo baba ndandisina. Saka kana kuti tifungewo izvozvo izvo hatina kumbozvifunga nokuti tatisina zvakaoma mukati meupenyu hwedu. Ndiri muno kuti ndichingoroorwawo ndiri musikana ndakange ndiri munhu aidyawo chingwa achidyawo nyama ndine imba yangu muHarare. Saka kana ndichiita pfungwa dzekuti nditsvage zvokuti ndiite munhu munyika ino ndandisina pfungwa idzodzo vanangu. Ndanga ndisina kana one day. Ende murume wangu kana pfungwa dzekuti tiite so tanga tisina. Tanga tingorova nokuti tiri kurarama. Toda kuzvara vana vedu ndudzi hama dzedu. Saka mushure kunge murume wangu ndazorasikirwa nemurume ndobva ndakati ini kuti ndigare muHarare vana handikumbogona kuita sei naye kuchengeta nokuti handizozvikwanisa ndakuenda mumapurazi. Ndopandakaya muno mupurazi ndakutanga kushandira vana vangu vachiri varungu. Ndichishandira vana vangu kusvika vana vangu vakura. But vachikura vana vangu pasina dambudziko panga pasina. Problem yazouya ipapa last year ipapa ndokuta pamashure kuti ndizosvika pakupinda tsaona kudai. Saka handichaziva mwanangu kutopererwa ndokwese ndichazikwa zvabva nako ende handisi kuziva nokuti vana vakomana ava kunyanya ndine problem navo chaizvo. Kubva mama pamakaita tsaona iyi makazombowana here simba rekufamba kuti munzwa kuti itsaona yaMwari here kana kuti sekutaura kwamuri kuita kuti ndopakatangira matambudziko? Ndopa ndakatanga kunzwa kuti matambudziko atotanga. Kufamba uku ndingafamba but ndaibatikana nokuti ndiri munhu ndinofarira zvekunamata mwanangu. Ndanyatsoona kuti ndinonzwa kuti inini munhu wekuzvarwa nemunhukadzi mazuva mashoma ekurarama mazhinji azere nemavhu nemarara. Saka inini nguva yekupedzisa kumalast minute ndakuenda kunotsvaga zvinhu zvakaita sezvizvizvi ndakutorasika munzira yekunamata ichitendero ndakabva ndangorama moyo nezvipi naizvozvo. But now zvino manje ndopandakutosveredzwa manje nenyika isi kuti onai muri kungoda zvekungogara makatarisa, onai vana vakasvika pakupera imi muchavigwawo nani.
vana vasikana ndakagara pano pandakagara panapa uyu musikana uyu ndadaro ndakapwanyika kudai so ndisingagoni kana kumukana kugeza chakwana kuwacha chemukati changu kwakaya mheni yakaya nepapapa pamusuwo pechimpanda ipapapa ikasvika pano ikatanga kurova uyu ndobva yazorova inini futi gumbo rangu iri varatoneta ndobva yapinda mamune mwanasikana futi hapo ipapapa angari mumba umo akubva yapinda kafoni kubva karasirwa ukoko ndobva yakuenda kubva yada kuti ipinde mba ndobva yaramba kubva yadai sapa pane muti wangu akamira apa ari mukati memupanda ndokanosvika iwo kuti pamoto basi kuti dai sakana zvese izvozvo ndinganyepa ndikada kuti nditaure handina chandakambofunga kuti ndakuenda kunotsvaga kana kuti makupiwa madzikirira here nezviri kuitika zvacho nokuti kunzwa madzikirira mwoyo wangu kunoita kudai ndichingoti Mwari ndo vanoziva, Mwari ndo vakandisika, ndozvandachingoita chete. Mati meni yakapinda neapa mama. Pampanda ipapo mwanangu. Makagara ipapa. Takagara pano kwete kuti mudenga zvainoita mudenga kunyatsoona kuti mheni yabva yauya uyu ndiye anga ari kutanga kwamakagara wangu ane 3 days tabva nawo kuchipatara pambuti accident indatoyo vanga vaine 3 days wabva kuchipatara zvakaitika zvemheni zvo takati takagara panapa ndabva ndavati honai zvaita denga rongo anditi ndiwagezesa ndobva ndati inini hangu nezvaita denga izvi handikwanisi kuti ase kukugezesa imirai saka pasina chinguwa yakauya nepapa pamheni zvishuwa yakasvika ikarova inini gumbo yakawarovawo gumbo ivava ndobva yadaiso kuda kuti ipinde mumba bva yatadza kupinda imomo bva yapinda mukicheni umu bva yarovawo musikana anga ine foni imomo nzeve yake ndofunga yakatoita 1 week asinganzwa ndobva yazonokwira mumuti wakanga uri papapa yakwira mumuti muye ndobva yatanga kudonhedza mazi kurasha emoto pasapo zvadaro takazotora chinguwa tabva taenda notarisa muti uyoyo kuti tione kuti imheni here zvishuwa muti uye waikuwara here kana kuti chichaitika muti wakangoramba wakaita sezvanga uri hauna kana kuchawakaita muti wakatozosvikawo pakutemwa zvawo but muti hauna kana kutombotsva chakava chiitiko chakatishamisa ichocho kuti imheni iri yega here pakazoitawo vamwe vanhu vakataura kuti imimi muna Mwari wenyu iyi haisi mheni iri yega werwa ipapo nemheni iyoyo matofa asi kutiwo hamuna chitadzo ndosaka mheni iyi yaenda nopedzera shungu mumuti uri apo zvishuwa tikatotiwo ichokwadi zvichokwadi ndozvakaitika pane here gogo zvamunofungidzira kuti zvichida pane munhu wamakatadzirana naye zvichida munharaunda muno mamugere tozaka kuti kana muri papurazi kudai sezvamamutaura kuti aiwa vana vangu vakanga vaitwa neupenyu hwakanaka hwekutoti aiwa vaitwa noma 500 avo vaitwa notumari twavo hapana here munhu kana kuti akangokutirawo godo chairo kana wamakatadzirana naye wamurangarira kuti zvichidawo pamwe kutaudzana kwatakaita ndiye akukonzeresa matambudziko aya inini ndikada kutaura mwanangu ndingange ndinozvinatsiridza handizvinatsiridzi kana kuti mungatoti vasikana yava kutaurira nhoroondo yangu inini ndichiroorwa ndiri musikana handina kuroorwa nemurume wangu ndakaroorwa nevabereki vemurume wangu tirivaona upenyu hwangu hwandakangokura ndichirarama ndinge ndiri munhu uye akazvizvidza kana kuti ndifungidze kuti ndine munhu wandakataura naye amene ndombozvibvunza ndega kana ndakarara ndiri ndega zviya kuti naye asi kuti pane vandakatadzira pamwe ndakanganwa handina munhu wandakambotaura naye kukura kwangu kwese handigoni kana kuti ndinoti munhu ndipowo chikoko chemechisi kana kuti ndipowo sauti inovava handina zvakadaro inini changu ndinototi vana vangu vavakakura ndichiti ndikashayiwawo chitorarai makadaro tozviwana kana kwaedza so ndingori munhu akadaro ndokuzvibatira maoko angu aya ndinozvibatira nemaoko angu ezvinezvi ndine ruoko rwakachikoka kudai mabhonzo izvi mukatendera kana kuseri mukaenda nzungu dzatomera dzatoti dzamera ndakutozofunga kuti otherwise nokuti pane mumwe munhu akatombonditi auzivi kuti maoko ako chaiwo unoafira auzivi kuti kana kuzvara kwako unokufira ndobva ndatora mashoko ayo bva ndaaisa umangu ndikati sana inini pamwe ndiri kufira kudai zvandoita izvi kana kuti pamwe ndiri kufira kuti vana vangu vandaisungira bhurugwa muchiuno ndichifamba ndechibundu apa kuti ndakavachengeta vakakura vana vangu vakaroorwa apa ndandina mwana asina murumeni vana vangu vese vakaroorwa munoona kunotoni mumwe wacho ipapo akaroorwa apa ari UK akaroorwa ari pakati pavo apa asina murume wandakazotanga naye ndiye musikuru wandiri kutaura ari pano ane mwana ari kuchema ari mumba saka na zvandirwadza vanangu ipapo ndo pandaida kutouya kuti sisi imi kugara kwenyu mune matambudziko amuri kusanganawo nawo here inini handidi kunyepa zvangu pane zvimwe
ndingati ndakarorwa hangu ndiri mumba asi handisi pai mumba nekuda kwezvinongoitika mukati memba machona. Tinotongogara kunge sisina bhodhi mukati memba yedu, kuwirirana cheko hapana, zvekuti unonyatsoona wega kuti mumba munomuka pane zviri kuitika mumba munomu. Kutaura cheko chaiko hatinyatsotaurana zvakanaka. Vana vakada kurwara vanongorwara zvisina tsarukano. Mari chaiyo mari takaibata haitomboshandi zvine musoro, mari yapera. Saka zvinhu zvekuti ndinombochema ndiri kumba kwangu ivava havatozviziva. Ndinongoitawo zvandinongoitawo, ende kugara kwacho ndongotiwo ndoita sei ndane vana vangu vadai so, ndongogarira vana vangu asi ndiri mumba ndingati handiisi mumba nekuda kwemagariro achona anenge wakaita mumba machona. Handinambogara zvakanaka mukati memba yangu, anenge angori matambudziko ega ega. Ndanchida kutaura kuti vazoite accident ava. Pakaita munin'ina wedu akaroorwa gore rakapera muna August. Angoti bvei pakuroorwa iye munin'ina wangu iyi ndo madhesi wakabva wazoita tsaona next month yachona. Ndo pakabva pangotanga matambudziko ipapo kusvika pari nhasi hatinozombozorora. Saka mutaurira kuti kubva ipapo mutongoti August September marriage yenyu ndo payakatanga kusheka kana kuti yakanga yagarawo hayo ichi? Yakanga yatongogarawo hayo zvichingonetsa zvokuti ndotoona kuti ndakaudza hama dzangu hazvibude kuti nditi ndinodzokera kumba nezvaita vana vangu vanotambudzika. Saka kutongogarawo kwekuti handina zvandingaiti. Izvozvi ndakakutaurira kuti mudumbu mangu mune chinhu chinofamba mudumbu mangu havatozviziva asi ndakutozvitaura nhasi. Ndine chinhu chinofamba mudumbu mangu. Ndine nguva yekuti pahuro pangu ndinombovharika zvokuti ndotambudzika, ndinotsvaga vanhu kuti vandibatsire ndione kufema. Ndozoti papai ndozoti ndochitanga kufema. Zvese izvo zvandizive kuti zvakabva kupi. Kutotsvagawo kuti ndobatsirwa sei. Ndosaka maona takufonerai kuti mutibatsirewo chokwadi. Tatambudzika. Vanhu vakangotiona nzaiva vanhu vakagara zvakanaka. Asi kugara zvakanaka hapana. Anenge angori matambudziko ega ega. Izvozvi ndine first born yangu mukomana. Ane kachikosoro kaanokosora kasinganzwisisike. Taneta kuenda kun'anga, kumaprofita, kumadhoktors chaiyo. Taneta kuendeso. Asi mwana ari kutongoramba achikosora. Ndinombosvika pakuchema kuti chokwadi Mwari, mwana wangu muda kuti aitewo sei. Vana ivavo hunhu hwavanongoita so wega unonyatsoona kuti vana ava pane zviri kuitika mukati mevana ava. Asi munhu wekuti uudze dambudziko rakadaro unenge usina. Baba vacho chaivo kuti ufambe navo unotoona kuti pane zviri kuitika. Saka zvakaoma kutaura chokwadi. Upenyu hwacho hwatikurarama zvakaoma. Ndiri kukunyepera yangu zvakaoma. Izvozvi ndakatobvawo kumba kwangu kwandakabva ndikati wedu wega ngatifambei. Honai gore riye ratakarohwa futi nemheni raita sei rasvika futi togona kurohwa futi nemheni iyoyo. Saka ngatiitei kuti tifambe tinzwe, toda kuziva munhu kana ari Mwari tongoti ndizvozvo, asi toda kuti tizive kana ari munhu toda kuziva munhu wacho kuti chinangwa chake ndechei chaari kuitira zvinhu izvi. Kutaura chokwadi ini ndingangotiwo ndo zvandingakwanise kuita sei kutaura. Muchiti mune chinhu chinofamba mudumbu chinotozosvika pakuvhara huro zvakare. Chinhu ichocho chinenge chiita sechi? Kana kuti nditi nyoka here, bhozi chinogona kuuya choungana panapa zvekuti ndinombodai so ndotora nguva ndakachibata kudai so kuti chisandirwadze chozoenda chichidai ndozochigara zvakanaka. Nyangwe ndichidya ndototadza kutodya ndombosiya kusvika zvadzikama. Ende mazuva ano zvekunyatsoita padiki padiki. Kudhara zvanzvimbori nani ndaita apo neapo, asi ezvinozvi kana nyangwe ndakatadza kugara so chinhu cheche chinobva changoungana panapa. Saka manje murume zvinhu zvisina kumira zvakanaka mumba anoziva here matambudziko aya amuri kutsanangura muzuva ranhasi? Ndatonzwa muchiti even vana mama nana sisi havatomazive. Murume wenyu anomaziva here kuti ndo matambudziko ane mudzimai wangu? Murume wangu zvinoitika mukati memba yedu anozviziva, but munhu uye anoita kunge akatogarwawo nemweya.
anozviziva. Saka izvi zvinhu zvekuzoti mutadze kuwirirana zvakazototanga maproblems atotangawo ekumba kunoku here kana kuti munewo maproblems ekumushowo kwemurume wenyu azosanganawo pakati kana kuti zvakatongotanga muchatongotanga kutorana? Zvakazongotangawo zvakatanga hazvo kudhara ndingati pane izvizvi aiwa kwekutanga kwese kuti aitombogara hedu zvakanaka. Zvakazongotangawo. Saka mati mawana here tozoti mama vandokuudzai kasi kufona kwavakaita vakati aiwa vasikana imbosvikai kuno mukaita zvekutamba munosvika ndakanozviwidza kurwizuku. Sekufona kwakaita mama uku mati mambotaurawo here kana kuwana mukana wekufonawo sinzi muchigara kure kana kuti wekutaurawo face to face nehanzvadzi dzenyu kuti ko sei muchida kurova amai, sei muchida kuuraya amai, ivo variwo amai zvakare vaishingirira kuti izosvike patiri zuva ranhasi? Hanzvadzi dzangu idzodzo handidi kukunyeperai. Tikatosangana toita kunge tasangana mhuka, hatitowirirani kutaura chokwadi, hatiwirirani. Anenge achingoti imimi wasikana imimi munowirirana namama, saka itai zvinhu zvenyu. Akangonwa doro chete, wakangonwa doro vanhu vavo, hawatore zvakanaka. Hapatomborarike pano, tunotorara takamira kudai so nevana, hapagarike panapo. Izvozvizvi mumwe wachona angatoripo amenoti aendawo nekupuko, yanga itori hondo pano, yanga itori hondo. Saka manje motaura navo sei, movakonvhinza sei kuti mufambe ivo vasiri kukwanisa kutombonzwa mashoko anobva kuna nasisi vavo? Motsvaga veukama here kana kuti muchavasimudza sei? Toti zvichida mazotsvagirwa kana munhu anoti aiwa inini mhuri ndinokwanisa kuibatsira, munozokwanisa here kuvasimudza kuti handei chihandei tinobatsirwa tese pamwe chete semhuri? Tinokwanisa kuvasimudza. Vanotoenda kana tada kuti tiende vanotosimuka tinoenda. Kana wasina kudhakwa vanobvuma, asi kana wazongoti nwei chete pane pasina kutomira zvakanaka. Varume vamwe vatombotaura navo vanobva vati isusu tinowanzoshandisa doro kuti tinzi vanga vakadhakwa, zvinoitwa kana vakadhakwa, asi munhu anenge achitoziva zvaanenge achita achiita. Imi makatasa hanzvadzi dzenyu, zvimwe zvavanenge vachiita ndezvedoro here kana kuti vanenge vachitoziva kuti iko zvino tikufanira kuti tinoshungurudza vanhu vari kumba? Zvinhu zvachona ndezvekuti unotonyatsoona kuti munhu uyu zveshuwa zvekuti kana asina kunwa doro akagara apa anotoita kunge munhu musvino, ngaangonomwa chete zvichiratidza kuti munhu yeka anotonwa doro rake achiziva zvaari kuita. Ndo zvinenge zviripo ipapo. Ipapo munotozomutarisa here zvichida maybe tinogona kuti agarwa ka unotoona kuti uyu munhu fesi yake ka but ndofunga pane zvinenge zvagara paari. Makatarisa rinenge richingori doro here kana kuti unotoona kuti aiwa pane chinhu chaakutaura panzvadzi yangu? Zvinotooneka kuti munhu uyu kwazvo anenge asisiriye nekuda kwezvaanenge achiita nemashoko yaanenge achitaura kuna amai avo kana kwatiri isusu. Unotoona kuti munhu ari nomau chaichaiyeka haambobuditsa mashoko akadai so. Zvinotoratidza kuti munhu uyu something akagarwa munhu fesi chaiyo munhu anotochinja. Maziso anotochinja, maziso kuchinja, unyatsoona kuti munhu achisiri munhu wangu, unototya asisiri mwana wangu ba wandoziva inini uyu patwane something. Asi mama, chamunofunga chakakanganisika chii pavana vakomana? Nekuti zvokuti mhepo togona kuti zvadii kubata kana sisi varapa nemwana kana mukomana mumwe chete, chamungafunga kuti chingadai chakaitika kana chakakanganisika pavana komana vega vega chii? Inini chandikunyatsofungawo nokuona kwangu nokukura kwandakuita njere dzakura, ndakunyatsoona kuti apa pakatoita shaisana rekuti mukadzi uyu akachita anogona akatiza akaenda mumapurazi akanochengeta vana vakakura, vana vese vakaenda kuzvikoro ava. Saka nawo iye zvino zvari kuchengetwa, toda kuona kuchengetwa kwachaitwa, ndo shaisano itoripo ipapa. Ichi chatova chivanhu chatovepo chekutoti toda kuona anofanira kufa achitambura mukadzi uyu. Patova neshaisano nokuti kana ari mumwe wacho mukomana ndiye mwana aindichengeta, kana ari uyu muchakabvu ndiye aindichengeta, kana ari mumwe wacho ndiye vanhu vaindichengeta. Nokuti takakura tichiziva kuti vakuwasha vana vedu, but mwana komana
ndiye anoti iwewe sana vakabva vaafekta kuvanakomana zvakanyanya ndakatokuwara ndega unyatsoona kuti hapana raramo chandichararamira panyika ino ndechipi. Ndakabva ndachishaya chandoraramira nokuti ndakatorohwa ndakatogurwa panorira kuti ubaiwa nebanga rakagomara kuvakomana. Tinoziva mama kuti mwana mukomana sekutaura kwamaita kuti ndiye anofanira kunge achitochengetana nemhuri. Vari soba sekutaura kwamaita kuti kana vatori soba vasina kumwa vanenge vatori vanhu. Makambobvunza here kuti iko zvinotarirai vana vangu zvinhu zvakaoma kana kuti zvinhu zviri kunetsa semhuri tiri kurwa nezvinhu zvakasiyana siyana zvatisizozi zviri kubva kupi. Mati ndofa nenzara here nekuti kukuchengetai vanenge vasatokwanisa kuchengetai nekuti kuti aiwa mai chete pane zvavanoziva. Makambogarawo navo pasi vari soba here kuti aiwa vana vangu musati mamwa wawa regai timbotaurirana amai nevana vavo mukanzwa kuti chii chiri kunyatsoitika pavari. Hapana mukana wokutaura naye, kungoda kuti utange kuti utaure zvemumusha, kuti utange kutaura zvemumusha unobva wagurwa zvokuti unonyatsoona kuti sekutaura kwandiri kukuitira apa hapana chakanaka, dambudziko ratovepo. Ende sekutaura kwandiri kuita kuti mweya watoripo, mweya wekuti hautomboda chakanaka chokuti kana kubata kana $1,000 mwanangu, kuti 1,000 yabatwa iyi 1,000 yani in 2 days anenge atodya yapera. Kutobata kana 500 in 2 days inenge yapera. Saka na dambudziko racho rakakura mwanangu sekutaura kwandiri kuita ihombe. Ini ndakutongotsvaga heropu ndega ndiri kutonyatsoona kuti pane mweya wakatosimuka chakanaka hapana. Nokuti ndo mitazi yangu yekutanga one kuti ndabva ndagurwa kunorira kuti first born yangu mwana wekuti aite akasvika ndasingashidzwe nezita kana kuti ndaishidzwa nezita rangu Humba. Humba maswera sei, Humba zviri sei, ndichibvunzwa magariro nemaitiro. But nawo ndo wandanzigwa ndabva ndatoona kuti ndatotangwa kunzi mawana atotanga zvino kumberi kwacho kumanje kana kuti ndichiona munhu wandogara naye tichitaurawo nyaya yekuti honai zvakamira zvakadai pamusha pano zvinoti hakusisina. Ukada kuti utaure mashoko anobva asimuka ipapo ekuti ini ndega ndobva ndatorusa vhariwa ndobva ndatoneta mwanangu. Ndatoona kuti changosara chete izuva nemwaka kungonzi gogo yakuchina nokuti ndinonzwa musoro wangu unopisa pakati apa, ndigonzwa kurukutika, ndigonzwa kuneta kunoti kuna china chiremba zvokuti gogo muchangodonha one day kutofa gogo, muchastroka gogo, siyanai nazvo. Chamuchada hapana gogo, makagona makariritira vana vakakura, but now nezviri kuitika mumhuri yenyu gogo imi chimboedzai kuzorodza mumwoyo wenyu nenyama yenyu kuti zvikuitirei zvakanaka. Tinoimba kuti zvinoita rege ndimbonzwawo sisi kuti hanzvadzi ndedzawo idzi. Sisi makadi tiri pedu makadiwo. Ndinonzwa hanzvadzi mama vachema vakati vana vangu vakomana vandigura kunorira. Sasisi makatarisa vakomana vari kumberi kwenyu here kana kuti vamwe vacho vari kumashure kwenyu? Mumwe wacho wanasara ari kumberi kwangu, mumwe wacho ari kumashure kwangu. Ichokwadi chiri kutaurwa ichocho nagogo, zvinhu hazvina kutimirira zvakanaka. Saka ndokusekera matona nhasi takufonerai kutokutsvagai dambudziko rakakura. Chinoitika pana hanzvadzi dzangu kunyanya ari kumberi kwangu, mukomana uyu kana asina kunwa doro haasangane nematambudziko aya, asi akangonwa doro chete zvechokwadi gogo anotoda kuatema nedemo, andanga ane chamugara chamupfeka. Saka ndisekuona kwangu pane mweya uri kutoshanda, ari kutoshandiswa. Saka zvinhu izvo zvatiremera ende hazvina kutombomira zvakanaka zvokuti takatotora mazuva tichizvitarisa hazvina kumira zvakanaka. Anogona kutemwa nokuti isu hatigare pano. Saka dzimwe dzenguva paanoti akadhakwawo unotozobvawo kwauriwo wakutofuna kunzi mhanyai muone gogo. Dzimwe nguva unombosvikawo achiri kutopengawo kudaro, kadzimwe nguva unosvikira azobatwawo asuduruka. Sokuti dai uyu wokutanga uyo asina kuzofa uyu ndiye aimbowanzowanikwawo panzvimbo nenguva, aiti akasvikawo ndiye aipedza dambudziko. Saka izvozvizvi akazoshaya, saka zvinhu zvicho zvatozooma. Saka dambudziko cho rakaoma. Saka vaviri ava ndo vada kutema gogo. Uyu wekutanga uyu ndiye aitombovhikirirawo gogo. Panonyanya wechitu uyu, umwe mudiki aiwa ari nani, asi anoti wakadhakwawo zvinombovhiringikawo, asi wechitu kunyanya hazvina kumbomira zvakanaka. Anongoti akangonwa doro chete kungonza adhakwa chete, inenge yato disaster. Zvese zvisina kutombomira zvakanaka. Makamubvunza here ari soba kuti ko naibhudhi mhosva chaiyo yakaitwa namama yamungada kuvatemera ndeyei? Ivariwo munhu akatiriritira akatichengeta kubva tiri vana vadiki. Zvinoitika munharaunda matinogara muno mumapurasi, ini sokuona kwangu gogo ava munhu anozvishandira. Saka mukugara kwatinoita manje kutaura chokwadi gogo ava semunhu anozvishandira
kune kumwe kutaurika kunoitika pana gogo munongozama gara anoitika mapurasi. Saka kuna mwana anogona kutaura kuti gogo ava vane zvavakaita, vane zvavakabata saka sevakomana vamabha vanofamba vanogona kusangana nezvinhu zvakawanda wanda vachizvinzwawo zvichitaurika kunyanya pakazofa mukoma wacho uyu vakabva vatongozvitora zviri zvinhu zvekuti zvinogona kunge zviri zvechokwadi. Nokuti hanzvadzi dzangu inini vanoti vakagarawo nevakadzi vanovarovawo vanonetsa nevakadzi vavo nemhuri dzavo hadzisi panzvimbo, saka vanenge vakuona kunge ichokwadi chiri kutaurwa nevanhu. Saka isusu ndokusaka tikazongoti gogo une mamiriro azvakaita, gogo muri kufungei, gogo anogara chingochemawo misi nenguva. Ndipo vakati vana vangu inini bhenda ndizviurayi hangu kana kudii. Ndipo takazoti aiwa gogo ngatitsvagei help, one isusuwo kuroorwa takaita zvinhu zviri kunetsa, mari iri kunetsa, vakomana vanhu vanotombotibatei mari asi haisi kushanda. Saka toita sei? Ngatimbotsvagewo kuti tobatsirika sei. Ndokusekera nhasi mazosangana nesu kudai. Ndanzwa handizive ndisisi vanga vachitaura matambudziko avari kusangana nawo mumereji yavo. Imimi mune matambudziko here amusangana nawo zvichida pamuri imimi? Ndanzwa sisi vachitaura zvoti ndine chinhu chinombofamba nombovharwa mweya, zvinhu zvezvinhu zvinenge zvichiitika mumereji mavo zvavasingakwanisi zvakare kuuya kuzoti zho futi kunani kuna gogo. Sevanhu vaive kuti makakura muchichengetwa nagogo, kuhama munoenda, but ndezve apo neapo gogo zvakare mubva mavaibva mavati matambudziko pamusoro. Saka pane mamwe matambudziko ekuti muri mega sevana munogona kutaura noti inini ndine pari kundinetsa pakadai pakadai. Imimiwo matambudziko amuri kusangana nawo akamira sei? Akaoma. Kunyanya inini kugara kwandoita nemurume wangu tinogara idu zvakanaka. Murume wangu ini anozvishandirawo, anobatawo tumari tushoma. Asi inini zvinoitika pandiri kunyanya maziso angu ayo. Maziso angu anoti akandibata ini kugara kwatakatoita kudai so, handione kana zvinhu zviri padhuze dhuze kudai so, ndinongoona rima. Anondiswinya, anondirwadza. Ndaneta nekuendawo kumadhoktasi, ndichienda ndinopiwa mishonga yakasiyana siyana, haasi kupora. Ndatoona kuti ingani zvinhu zvacho hazisi kumbomira. Asi dzimwe dzenguva zvataura nasiso wangu kuti unenge uchiti wakaudza mubereki wako, unenge wakumushungurudza semunhu akakuchengeta. Saka dzimwe dzenguva unenge wangoti hameno regedza ndingogara nedambudziko rangu. Kozoti murume wangu ndogara naye. Murume wangu gumbo rake akangotanga kuri kutsoka, ukachiti gumbo rangu ndikunzwa kunge kune chinhu ichocho ndobva tatotanga kutongokwira kusvika kumusana kudai pamusana apa. Takaenda kunana chiremba, takamboenda kwadhokta kakawanda akatoverengeki, akaitwa masikana akasiyana siyana. Takazosvika pakuenda kuna anonzi geologist, takabhadhara $500 yekuti da kutotsvakiridza kuti hatariswi kunzi chii. Zvikanzi pamusana pakapa pane kabhonzo kakadambuka. But murume wangu haasi munhu anoshanda basa riri hadhi rokuti tingati anosakura kana kuita sei. Ndakashazva kuti bhonzo rinongotsemuka rega sei munhu anongoitawo zvokungodhiraivhawo chete. Saka zvinhu zvokuti mukurarama kwatiri kuita unenge usingakwanisi kunyatsokwanisa kuudza mubereki wako masituations, unenge uchiti utomupa mumwe mutoro. Asi zvinhu zvakaoma zvokuti ndokusaka tazoti semhuri ngatimboungane timbotsvagwa anotibatsira zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Zvemaziso ndanzwa muchiti even akatanga hamuoni kana zvinhu zviri pedyo. Makambofamba here megawo henyu kungoendawo kana pana madzibaba kana panani? Ndanzwa mumwe achiti zvekufamba unogona kushaya simba sevanhu vakakura vari muchitendero kana sevanhu vanoita zvechitendero. Asi zvinhu zvikamboomawo unongoti zvekun'anga iyi ndogona kusaenda hangu, but kune machechi ana papa, kune vana madzimai ava nana madzibaba unogona kunopfugamawo woratidzwa kunzi zviri kufamba sei. Ndizvozvo ini ndakambobhuka kwamagaya ndakatobvisawo kamari kandakabvisa ke1 on 1, but handinganyepi, handina kubatsirika. Hapana chakafamba. Ndobva ndatoona kuti mari yacho handina, ndobva ndagara hangu. Asi handirwadze every anoti akangobata kudai handitomboone kana zvinhu zviri pamberi apo, handitooni. Zvinizvo zvakaitika murume wangu madhisi akangonditi achingondidzisawo mota kudai ndichidhiraivha nandiri mutara kudai ndakangoona rima, handizivi hangu kuti ndakazoenda pamhiri perodhi sei. Ndobva ndamira kubva musi iwo. Maziso angu idambudziko. Maziso angu idambudziko zvokuti akandirwadza anongotanga kuswinya kudai. Handichatomboone zvinhu zviri nyange kusvika pane huku iri apa handioni. Ndinotoshazva kuti chii chinenge chichiitika. Zvinhu zvinotondishungurudzawo, but kuti udzewo mubereki wako unenge uchiona sokuti ndo wakatichengeta, havana murume, baba vedu vakafa kudhara. Saka unenge wakuona sokuti kutowawedzera matambudziko pamusoro pemamwe. Asi nekuzofa kwaita hanzvadzi yedu kutaura chokwadi, zvinhu hazvina kutimirira zvakanaka. Pamakanotarisa mukaona kuti ndo makanzi manyura hanzvadzi yenyu, makaonawo kuri kunyura here kana kuti mukafungidzira kuti zvichida kune vanhu vakamuponda vakamukanda imomo? Sekuona kwenyu semhuri makaona kuri kunyura here kana kuti?
akanyura haana kupondwa, asi kunyura kwaakaita kuti akatambudzika nenyaya yekuti munhu kana achinge anyura mumvura, munhu anonwa mvura anosvimba dumbu, munhu mvura hamene zvainomuita, asi iye akangobuda akanyura akarara akaswera akabuda senguva ino, anga asina kucheneruka, akanga asina kuzvimba dumbu, akangobuda angori zvari aibuda ropa mumhuno. Zvinhu zvakatinetsa kuti chii, zvakatitambudza kuti zvokuti munhu ari kubva mumvura hapana chairatidzika, saka zvakaoma. Tozoti vamwe vanhu vati isusu patakatora munhu wedu mumvura tichizomuita mabody view nechichi nechi, pane zviratidzo zvaitiradza kuti munhu zvichida ane zvaari kuda kutaura kana kuti haana kufa kwatinofungidzira, nekuti mumwe anogona kunzi anga achivhura maziso kana kuti ropa rakaramba kupera kubuda mumhuno kana pai. Mukomo vaita sei? Vaingobuda ropa chete here kana kuti vane zvimwe zvavaitawo zvamakaona kuti izvi hazvisi usual izvi? Iro ropa iro ndo rakatishamisa nekuti rakanga ritori fresh, raibuda mukanwa nemumhuno. Vakatoenda vakaenda kuchipatara vakazoya mangwana acho, asi raingobuda. Saka postmortem yakati kudii? Tinazokwanisa here kuti postmortem bhosi hatisina hedu mari. Asi dzimwe hama ndadzwa mama vachiti paukama kugarisana kwamakaita nehama dzekwamakaberekwa kana kuti kuonana bamukuru, vana tete, vanani, makanozowana here mukana wekuenda ikoko kunovazivisa kuti aiwa kumba uku kugara hedu hanzvadzi dzedu dzoda kuponda amai, ende kuti isusu tikwanise kuuya tiri vana vasikana zvakatiomerawo. Vakomana vacho vatofungidzira ndo vanokwanisa kusolve maproblems, ndiwo zvakare vanhu varida kutopondani amai. Musi wenhamo iwowo hapana asina kuzvionera, kunyangwe watinogarisana navo wagarisani, kunyangwe varume vedu, kunyangwe ani vakanga vachitopenga zvokudai zuva iroro takatokwanisa kuwana nhamba dzenyu, ndopamba patori nemukana wekuti mainyatsozvionera. Zvakaoma zvokuti papa nemamwe mafundisi akanga aripo takatozvotoita sei, asi takangoti Mwari itai basa renyu. Zvakatooma kwete zvekutaura kana kudii, zvakatooma zvokuti izvi zvokuti takakanganwa kuti dai takakwanisa kungotorawo mafotosi mangoona, but zvasina kutombomira zvakanaka, zvokuti sabhuku wemunharaunda wakatombosvika pakuda kutomuripisa, takatokumbira kuti honai makaripisa mari yacho isa hatina, iye ndiye munhu anokwanisa kutombobata mari, asi mari chakaibata anongoidya ichibva yapera. Saka takabva tatopererwawo, takatogumirwa. Vaida kutorwisa amai chituna chiripa vaitoda kutorwisa amai zvekutoti hama dzese dzamuchataura kuti dzekwavo amai dzakanga dziripo, dzekwedu dzakanga dziripo. Zvasina kumira zvakanaka zvokuti yanga iribata kuti vanhu vaitobata vari 10 chaivo vachitoda kutohamheno. Zvakaoma. Saka zviri kutotishungudza kuti titi zviri kubva kuna amai here, zviri kubva matogara here, kana kuti pane zvavakaita iwo here, kana kuti otisu takakanganisa, hatichaziva, ndokuseka toda kubatsirwa. Mama, ndidzoka kwamuri kuti tichipendera. Tikuona kuti zvese zviri kuitika izvi yatoongozi kwamuri, kurohwa nevana, kutwa sei. Tototi vana vanenge vachida kurova amai, hatizozive pamunenge muri mega. Saamai munogona kuti manje sevana vangu ndingabva ndarovera here zamu pamuonde, vana ndevangu. Zvimwe zvacho hamuzokwanisika kudza vana sisi vacho kuti aiwa sekuona kwamuri kutondiita vana havanotombondibata vachindizunza-zunza. Saamai zvinhu zvakaoma kuti muzosvike pakuti aiwa ndo zviri kuitika. Toziva kuti nyaya idzi mama munogona kunge mukutombodzudza kana hama dzenyu kuti ndo zviri kuita chi vana, tanzose musi wenhamo kuti vakatozvionera kuti ndo zviri kuitika, ende totovimba kuti inenge yatoongozi yakuda kuita se kuripwa. Makagara imimi samama muchiona zvichiitika izvi, chamuri kuda imimi kuvana komana venyu, toti mabatsirwa zvinhu zvaita vana vazobvuma kuti aiwa takakanganisa, chamuri kuda imimi mama chiri pamwoyo wenyu kuti chiitwe nevana komana ava chii? Inini handina zvinondinesa zvakanyanya mwanangu, nokuti zvakaitika hama dzako dzakazviona, hama dzako dzikasvika pakusimudza muromo wokuti zvipedzei nokuti imi ndimakada kugara nevana vedu mumapurazi. Mushure mekunge kuti iye kana ariye mukomana wacho wenamba 2 iye hari dzangu kapwanya idzi nhatu, sadza rangu anotora mukicheni obva atora pasi obva adini obva aroera pasi, kana iri pureti yakazara kana nyama obva yanzi uko gwendere. Saka inini saamai nyakutumbura ndinorwadziwa nemwana wangu, ndinoda mwana wangu kunyanya, nokuti ndinoda mwana wangu, ndinoita moyo kubereka, ndichingoti hazvina mhosva mwana wangu.
ndinonzwa kwakakuregerera ndisingazozivawo kuti kumakuwa uko vari kumakuwa vanozonditiwo kudii asi inini mwoyo wangu ndinoregerera kuti mwana wangu ndine amai nyakutumbura so ndine dambudziko rekusangana naro rokuti zvinhu zvangu ndopwanyirwa sadza rangu chero randabika ndorasirwa kana ingava pureti yakazara nyama inonzi ukwa sana inini ka ndaida kunyatsotsvaga kuti chii pavana vangu chinodaro ini ndakatarisa kuti ndakabereka vana vangu ndichiti ndoda kuchengetwawo ramangwana ndinokura saizvezvizvi handichagona saizvozvi ndiri kuchema neronda rirapa rakapwanyika mutsipa chibhonzo chemutsipa chakapwanyika ichi mwanangu ichi ndo chakapwanyikira kunoku handina chandichagona kuita ndenge chitsvaga yorupokona wangu kuti ndikati nai mwanangu ko izvozvi mumunda umu munoda ndibatsirewo kana kudyara ndiri mbuya vakangokura vachida kuita zvinhu zvavo saka ndipewo kana 2 cents akandipawo 2 cents handindobatsirikana vana vangu so ndo nyaya dzacho mwanangu dzokuti zvakaoma sadza charo ndinorasirwa mahari chavo ndopwanyirwa ndichigeza muchinja usumo kupindirwa nezibadza vakata ndakatowanda kutemwa demo rotorwa roverwa pasi apa dokutokutema ndaitei kweni sana chandanyatsoona munyifekora ndakuudza mwanangu kure kutika chandaona nyika ina kufara kuti vana ava ndichengete nokuti handimukona kuti ndaafektwa kuvanakomana ndiringonzi anofanira kuti adyiwe nei nenhunzi ndatanyatsoona kuti paita mweya wekushayisana nokuti kana ari mwana wangu iwe namba 2 ndiye mwana wandakabara ndichikura ndichiziva kuti ndiye mwana wandandakatoti ndiye mwana wangu uyu nokuti anga ane rudo neni ko mwoyo wekuzi wetsvina wazobva kupi saka pandaona ini ndiri munhu pandaona kuti papinda satani mweya utsvina handiti kana chiti mweya utsvina mauziva ndo dambudziko ratovepo kuti unoti wakagona ukaenda mapurazi ukanoendesa vana kuchikoro tida kukuona mumedzisiro yacho ndo zvatoripo ndosaka maona ndakushedzera vanangu kuti uya mundibatsirawo gogo demadai pamwe zvingandirerukira handizivi tichipendera gogo tinoziva kuti gogo vanhu vanobva vataura kuti munhu wese akazvara mwana mukomana unotofanira kunzi unoroya makatarisa mama tingati here mune mhaka nevaroora venyu kana kuti imhepo yatongopinda pavana venyu toziva kuti madzimai ndo anonyanyoudza varume vavo zvekuita kuti pandakafamba ini ndakatobata mama ndimama chete vari kukonzesa maproblems tingati varoora venyu here kana kuti zvinhu zvamukutongoona kuti aiwa aya matambudziko atori muvana vangu kuti tingati varoora inini ndoramba ini nokuti varoora handina problem navo ini ndiri kutoona kunge maproblems ayaka kana asina kubva kumusha kwavo vanava kana asina kubva kumusha kwangu kana asina kubva munharaunda ipapo panzvimbo nato handichaziva nokuti hakuna munhu anofanira kuti mwe munhu udye sauti munhu wese anofanira kuti uite sei udye zvakashata nokuti mwanangu ndichiziva inini ndakakura ndichiziva kana kufemiri kwangu chakaonondiziva kuti ndinozvibatira ndange ndiri soja ndakangokura nditongori munhu anozvibatira sana otherwise zvanyangara kumunhu munhu haana kufara nazvo iri rashayisana rubatsiro rwamuri kuda mama nderwei ndisati ndanzwa vanasisiwo kuti rubatsiro rwavari kuda nderwei ndine rubatsiro rwandinoda ndoda kuziva kuti mwana wangu akafamba sei 1 ndine rubatsiro kuti ndida kusunungurirwa vana ava 2 ndigoziva kuti inini mheni inondispota iyi inombobva nekupi ende kuti ndizoda kufa nebhonzo ramuri kuona ndofunga uri kuriona mwanangu ukanyatsotarisa ndiri kurionawo chesi yangu uri kuiona chimbori chii ende uyezve zvakambobva nekupi ndo rubatsiro rwandiri kuda mwanangu kuda kubatsirwa kuti ndizive nemafambiro azviri kuita nekunge zvakamira sei zvakazombodii zvinombodei ndo zvandiri kutsvaga mwanangu tinovimba kuti muchabatsirwa sisi mashoko enyu ekupedzisira takatarisana nedambudziko riri pamusha ndekuti kudii ini mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti hanzvadzi yangu iyoyo ndo chikurukuru chiripo ndechekungoti kana ava gogo afona kuti wasikana pane zvaitika kunonge ndogara hangu padhuze bichani ndinobva ndatouya ndokumbirawo baba wondiperekedza ndosvika dzimwe dzenguva inini ndotaura naye otomboita kaunzwisisa asi ndichingotaura naye anotaura kuti inini zviri nani nditofe zvangu haarege kudaro nhasi izvezvi achitobva pano atobva achitoti bheda nditofe zvangu ndozvawakandisira mukoma wangu izvozvi ndakutofa zvangu zvekuti hapana paasingataura kuti bheda ndife zvangu zvekuti tiri kutotya kuti chii chiri kumbonyatsoitika shoko rekungofa iro ndori ringori pamwoyo pake komana wechituu namba 2 anosiyira uyu ndiye anosiyira uyu
nokuti hamino zviri kutoitika zvitotaura gogo zvokuti pane pawaitomboggeza akavapindira achida kuvatema nedemo imomo ndakazosvika hangu zvatopera asi uchitongotaura naye angoti bheta ndife zvangu. Saka kuratidza kuti pane zviri kutomunetsawo zvakakura zvatisingakwanise kuona isusu nemaziso zvinoda kuti abatsirwe. Zvekuti kana even mukomana wokupedzisira uyo anambobvira mutauro naye kuti matambudziko ake akamira sei anozosvika kuti afunge mweya wekufa. Haana ndozvatiri kuti hatisizo kuti kushandiswa here kana kuti mweya here, tatokundikana panyama chaipo chaipo, hatakundikana pakutarisa kudai zvakutomboda vanokwanisa kubatsira hazvina kutombomira mushe. Kana asina kudhakwa muchitomutarisa munhu anototarisika, asi akangonwa doro semunhu anodhakwa zvinosisina kumira zvakanaka zvokuti imimi pamwe dai zvese zvatora tozvirasa uko tototenda kuti matouyo asipo nokuti anga akatodinwire tatoona kuti amireka zvaigona kutotadza kutoti tibatsirwe. Asi shona yake anongotaura pese paari anongoti bheta ndife zvangu. Saka takutotya kuti chii chiri kuitika hatichazivi. Tinotenda sisi handizive kana mine mashoko enyu amuda kana rubatsiro rwamuri kuda kuti ruve ruchiitika kana mine mashoko ekupedzisira kana rubatsiro rwamuri kuda kukumbirawo kumhuri yeZimbabwe tikatarisana nedambudziko riri muBamusha. Ini ndingangoti mashoko angu tiri kukumbirawo rubatsiro kumhuri reZimbabwe. Chokwadi mashoko ake mukomana yega takutotya nayo nekuti pese paanenge ari mukada kuti mumutsura rungotaura kuti bheta ndife ngezvakaita mukoma wangu wototanga kuchema. Hatina chisvinu chatinombotaura naye. Saka tiri kutokumbirawo rubatsiro kuti dai tawanawo anongotibatsirawo dambudziko redu ripere tizivewo neari kuzviita. Ngangoti ndo mashoko angu ekupedzisira. Tinovimba sekutaura kwamaita semhuri kuti mukutsvaga rubatsiro kunyanya pamukomana apa kuti muzoti zvakanyatsofamba sei uye kuti chii chiri kuitika mumhuri sevana. Tanzwa kuti mamarriages ari kungosheka maproblems haasi kupera. Zvakare mukomana wechipiri ndiani shoko rerufu. Mama ravari kutaura kuti ndofunga vana vangu vachangopera vachifa ndisingazive kuti zviri kuitika. Chatirongovimbawo ndechekuti mune vanokwanisa kubatsirai vanogona kuita sei kukubatsirai munyatsonzwisa kuti matambudziko acho ari kubva kupi. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe kwandakagara ndiri kuno kwaChabwino along Shamva Road kwatamboenda kunoonawo mhuri yati aiwa imbosvikaiwo pano maproblems haasi kupera pamusha. 5 weeks ago tine mwana kana kuti mukoma wedu firstborn pamba pano akangonzi awira mvura akafira imomo, asi mhuri iri kuchema kuti hatina kunzwisisa kuti kufa uku chii chakanyatsoitika nekuti mutumbi pawakaburitswa wakaita mazuva 2 uchishaika pawakazowanika waingobuda ropa mumhuno nemukanwa zvisingataridze kana kuti munhu akanwa mvura yakazvimba dumbu kana kuti asingataridze kuti akaita white kuratidza kuti angari mumvura. Saka vanhu vari kuti ivo mhuri iri kuchema kuti hatichazive nekuti mukomana wechipiri anotorwisa amai anogona kutowapindira mubathroom achigeza kuti ndoda kukutemai nedemo kana kuti ndebadza ndimi muri kutikonzeresera maproblems kana kuti matambudziko ose mumhuri. Vasikanawo vatataura navo vana sisi vepamba panapa vana vagogo vanga vachitaura matambudziko akasiyana siyana vari kusangana nawo. Vamwe vanoti maziso anogona kungoita blank otadza kuona kana zvinhu zviri padhuze. Vamwewo vachitaura kuti mudumbu mangu ndinonzwa semune nyoka ndogona kutombovharwa izwi zvokuti ndogona kutoshaya kuziva kuti ndiani anondibatsira. Vari kuti maproblems esaya hatisi kukwanisa kuti tiudze zvakare mama nekuti mamawo vatone zvakatovaremera zviri pavari izvozvo kuti vanenge vachida ngotemwa nevanakomana vanofungidzira kuti ndo vana vaikwanisa kuzovabatsirawo muupenyu hwavo. Gogo vanoti ndakachengeta vana ava ndiri ndega asi kuti ndichiziva kuti problem iri kutangira papi handichazive. Nhamba dzemhuri ndo dziri pazasi apa kune vanoda kuvabatsira vafonerei. Hero basa vana mbuya nana sekuru vechivanhu mapostori kunzoko mafata mabhishop. Hero basa kubatsirana nemhuri tinzwe kuti dambudziko remhuri rakanyatsotangira papi. Imhuri here, mudzinza here, munharaunda mavagere here kana kuti zvakabva papi. Tisongana zvakare pamamwe maprograms eZita. Ninonzi Elizabeth Nyagiro tichiti chisarai.